Hi people. Hey. Should you say guys? What boy here? How are you? Guys, did couldn't kini? Nandy boys have a beautiful music. Should you say people? Couldn't that depends if I get no free one? So I imagine and down also can do into danzira. The down famba down up from sort of Panofambika. Bachkise. Don't famba window. Oh, right. Hey guys, did you say guys? What do you say? Ndagarisa murumu saka ndanda kubhekana guys ndiri kuchiredzi for the people chiredzi for the people zvomanje apa ndongovhura ndizondovhura nepapi zvodii yeah kuchiredzi guys kuchiredzi ndiri pagomo villa. Thank you sister Priska Kabanda. Kabanda ndo varoti offer accommodation kana ndiri kuekera kana ndiri uko ndiri kubva uko kana ndiri kuchiredzi saka pamusoro apa paka uko kugomo guys kumboonawo gomo ndindadii pamwe ndingarusa 1 kg muripo here amana ndiri kuchiredzi ndomboonawo muchiredzi guys ndiani anogara muchiredzi musikana wandaifanira kusangana naye akaenda kumasvingo muribo makadi henyu zviri sei basi zviribo ndii muri kuinjoya mukwizawo gwadzawo kumanya chaikwe ndiri kutaura nyaya pafacebook ndikamanya ndikasapendera apa iwi case patonyara uko one kune gomo racho kwandiri kuindawo zviri sei hanzi tariro gombo uri sei daunotaura ndiri pamusoro apa dambo pakaita sei taura nyaya chikuziva mafambiro andakaita nezuro manheru Ruth Hosheri zviri sei uri boy here right what guys kwatiri tiri uko tauniri kuzasi uko oi sika guest house I think ndakutoenda mevamweni ndinda kutoenda kwevamwe zvinomanje handizozvogomirepi manje totenderwa here manje kuzopinda ka kune kwevamwe uko tonda kutopinda mumabuilding emamwana ichizogumirepi guys muripo here ndoda kuendawo kumamisha ekuchiredzi guys obviously pane kwandichange ndiri but ndamboona dzimwe nzvimbo dzisiri kwandajara kuendawo ndachimboisa lingi futi lodge futi ndashaisa lingi mubox umu ndaona kurupirira zhira inei asi ndatopinda muyadhi mamwana
Yeah. Idzi ndonhema idzi. Chirungu chenhema chaicho chaicho. Chandaita first time yangu kukwira gomo. Ndasambozviitawo. Pandadzokera kwaRarare ndaluza 1 kg or 2 kgs. Yowe, my way, yowe, my way. Nyasaidawo yachipinda mubox yamwari. Hasi kuona chinhu. Padzoka here baba. Alright, ndaiona. Aiwa imba yemunhu inoda kudzokerai. Ine mumba memunhu apa. Imba yemunhu chaiyo chaiyo. Isingaperi chakaita sechivanze. Uzanga nembwa ndogona kumanya papa. Anoperera apo. Perera apo. Moti town irikauti chi. Imba yemunhu guys ndakutokera. Amana nomuchiredzi kamara. Batewo timboita hang out. Ndikutombogara kuti ndinoenda kuPick n Pay. Asi ndikaenda kuPick n Pay then ndodzoka ndogara kuti ndega. Ndamboonawo mushema riri muchiredzi. Wandaiziva ngari kuchiredzi hapo. Chiredzi Triangle kunenge kwakuita kure manje. Triangle aiwa. Ndakuona munhu anenge ari muchiredzi. Nanzi chi. Chiredzi for the people. Picture. Chiredzi. Apa dumbu rangu guys rinoda kukura. Tangoenda hanzi namama wangu. Ndaiwa chiro zvakuita semimba. Soune mimba yada kuzvagwa guys. Nekuti nekufutunuka kwedumbu chete. By the way guys, kuna vanoti dumbu. Ndakambotora story time yangu ndiri kuThailand. Chiti ndakambotwa separation ndakabviswa like a benign tumor. Saka dumbu rangu rinombozvimba. Rinomboserera rega. But saka kuti masitakusi kunombotirwadza. Amene ndichaona kuti tichafamba sei kuti ndikwanise kuita work around dumbu. But anyway, I think that's pretty much it for you. Ndotombonyarawo naro because ndinobva kunge ndakuda kutozvara matwins. Yes. Someone akandiudza kuti imba iri apa papa. They are empty. Yakanaka zvayo. Very beautiful. Yeah. Chandakamwa, thank you very much, Sister Priska Kabanda. Good accommodation for one of your hotels or villas or lodges. So ndakagara guys. Ndifefeterwa. Ndanyara zvangu. Patakaita story time yari. Changoti apa panze pacho ni I think apaspayadi pawo saka I think zvesiri fair kuti ndiradze pane maraba. Pawo nepanext apina ndiri nokuratidza ipamba patinenge tichigara. Like ndatodzoka. Anacho kuti gomba racho rinogumira kupi kana ratonge riri kuenda pamba pemunhu. Pane imba yakadaro kureba so. Ndepamba pemunhu. Asi ukasvika ipapo unobva wadzoka. Usingandi mudondo here. Hauendi mudondo. Ndega. Chitondo chakadoga. Hey Omi. Alright, kwane chigara pane cream building apapo ndo Pagomo Villa. Sabado achiri kupa innovator ndo pande chigara apo. Saka thank you Sister Kabanda. Ne accommodation.
Hari kunakidzwa. Hari kunakirwa. Nene yazoona kuti nditaure nako muna mbodzibatireka. Vandibatire foni yangu ndimbotambira audition. Ndakuda kuuyawo kuChiredzi. Ndiri kuChiredzi. Kubiroka yo 1 second. Dangobatirwa foni yangu second chete. Makangodaiwo so. Thanks. One say. Indawe ndiri kuChiredzi. Bishi. Quick say chikubata foni. Chiwi tuti apa ndipo mshanda. Then. Usha mwari yenyu. Imbe ine iyo yakabatana. Siapa? Sikoseri Pagomo. Saka munotombola mafeti muipapo. Euchiti. Ngoite unoita kete zewe. Teitone maso. Eyo. Yes. Andazona. Kuchiredzi kune vanhu vane masuru wena. Mutso vane masuru. Mune muchite kutsova. Chimbondiudza imwe nyaya inongonakidza potsova. Uya pamvura pasekenda ndinodzokera. Tora bhotoro. Uya pano. Watowana shamwari keko. Hanzi unopinda rini mutauni chigo. Ini ndiri Pagomo padhuze nepaPick and Pay apapo. Saka handitozivi kuti zvoni tauni ndeipi siri tauni ndeipi, but I think Pick and Pay bata ndofunga ndokwazviriko. Ndaona shamwari asi ndikuda shamwari yekuti ndimbobhuraya nayo guys. Chimbotaurawo nyaya zve2 seconds. Asi ndatomboona uye pano padhuze timbonzwa nyaya yangu. Panewe panapa guys, hapo manje ndakasvika asipo ndazomboita live stream manhiri kana akanga auya anonakidza murume yeye, like ndo vanenge vachichengetedza pana friendly. Uite chimbonakidza. Ndotanga ndabvunza Miss Kabanda kuti ndoita here naye live stream, anondinakidza baba ivavo kana kuti kwete ndozostep apa zvinhu. Let's hope ndovabvunza kuti bhaloi wekumonashi. Oh my god, ndofunga ndingafari. Bhaloi wangu here uyo wekumonashi. Handiwe nhaiwe shamwari omi. Indagara panasi handisi kuwatopedza. Shamwari nhasi ndafamba 4 kilometers. Zviri kuita kufamba ndadzokapo. Aiwa, zvinenge zvisaita. Kunopisa kuChiredzi, handizve kunopisa here? Wedha yekuChiredzi yakaita sei? Kunopisa stereke. Chokwadi. This other time takambouya chinzi kunopisa kuko. But chokwadi chiripo ndechekuti takauya tisangana juice. Following day kwaita kupfunira kuchifreeza. Wanzwa? Kuchifreeza tatasiya because munhu usati kuChiredzi kunopisa. Saka hakupisi, kunongochinja. Kunongochinja. Kunenge kwaananiwo. Asi last week kwaitonhora kukambopfunapfuna pari madzimwe nzvimbo dzakanaya. Pane zvaanani hakuchanyopisa aiwa kwaanani. Apa ndatosviga nditi shero yesi ndakusuwa wena. Ndoda kuenda kumashops manje. Ndoda kunorukwa magudi kupacheko. Kuma 1 but hadzichiripo zvadzo. Tinomboti taure zvezvemaminitsi shoma. Ko wasiya wani chongoda kutora. Chiuya pano. Ungatofamba ukandiperekedza pakupe. Anotokuperekedza. Watowana shamwari. Watoona ufamba naye. Kutenga dzingi. Iwe chero waisaka kuHarare here wakatodzoka. Saka wakamboenda kuChiredzi ukadzoka futi. Iwe cross country.
Anditika. Alright, ona Richard. Nasu Richard auya maskati. Maskati akanaka. Richard wajera zvemurima kaiwo. Guys, inini ndikuona kunge pari murima. Kana paina shero ndouya maskati. Alright, aiwa zvofadza kubva. Shero pote uchiita malive maskati tionewo Richard. Noticed kuti uko kwandida kuenda kunobata network. I'm not so sure kuti live stream inobata here, but ndakaona kunge network ma WhatsApp panopinda. Kuzaka kwafuve manje akupindi kana message unofana to driver kuenda kana kuti kana kufamba kuenda kune rimwe gomo, so ndokuti ma message apindi. Alright, saka kunonetsa network. Saka munombotanga matombonotsvaga network kugomo. Ndaimbotambira zenzi chimbobata ukafonsha. Richard, unorema wena. Wakuti wakajaivi nashero. Ukona wati wakajaivi nashero wena. Asi ona watofara nazo, watofara watambirwa. Comedian kau. Angarova wena, chero usarove zvekudaro please. Anorova ari kusimba ari kudyeiko. Koya anobvonzani ko wawina ye uyo nhaishero. Yesi. Anonzani wawina ye anambobvunzwa kana zita wena. Nhaishero. Shero. Anonzani ko shamwari yawazviwanirai. Ukati zita racho. Anonzani? Peter. Alright. Peter here kana kuti Peter chete. Peter wekarwiyo here. Werwiyo here kana kuti angoriwo Peter zvake. Peter muBhayibheri. Yes. Moro Peter. Alright. Yes. Peter yes. This day. Tiribo undipiroka Shema Sugar. Porque agora pera. Ivauza munhu wainaye kuti asataure zvisina basa. Iwe Richard. Ani? Unotopinda zvitoona. Uvaudza munhu wainaye kuti asataure zvisina basa. Ari kutaura kuti ari kuda kuona rujeko. Zvisina basa ndezvino. Akuna munda. Guys, inzwei pamusoro pechiredzi hautenderi kudya nzimbe kudya basa. Saka kuno kumuchiredzi mateko enzimbe. Kuti amubvumidzwa kudya nzimbe. Ukaoneka uchidya nzimbe musiri kudai. Saka imodzwa nepi kana zvichinzi kulocation. Ndicho. Vachiziva kapo. Chaungata ndachandoziva kuti uchinyaza. Ko kana ndine mukomana kuti ndida kundipimba. Wotsa ndachandoziva. Mira. Osungisa vanhu iwe.
tizoona tapedza. I think ndaona mutakitiko ari kutaura. Ndenge ndakamboona mutakitisa pamute. Omiwe. Hello. Hey, Richard. Omi. Yebo. Yakatibike sadza. Isadza renguvai. Remaskati. Masikati atodarika tatodya kudhara isu takutoda kutogadzira kubika zvemanheru. Waruona? Manonoka kubika. Munononoka kubika imi. Right, people. Makuzvita maSouth Africans kama muchadye sadza. Ndozvandataura here izvozvo. Ndatodya kudhara masikati adarika. Michimbonyerera ndombotsvaga murume. Alright. Anogona kuwana. Good luck. Chakana. Kuchi? Takateerera. Kutoona kunogozha ipapo. Kutoona kigocha kufuta. Chimboenda paFacebook unotsvaka page yakanzi Shema. Uri like, uri photo. Wazviwa kusiwa komenda futi kuti yes. Tindandira. Ndikukana sinaona ndo vada kutsvaka. Ufona udza shamwa dzako kutsovana. Kunowadza kuti ndichauya kandokuita ivhidhiyo. Uenda kuchechi here Omi? Aiwa, handina kuenda. Handisi kuno kuchechi next 2 weeks. Tigara apa? Handisati ndapora. Hausati wadi? Ukana ndandishiga Handisati ndapora. Ndichitonamande but ndichimbobva pota ndichibva aiwa iwe tikuda kuronga zvekuti ndoyezita vhidhiyo kutsovanyi ndo zvakakosha panapa. Haisagara siyana neni. Ndizvo vanorotu. Huku. Kwete foga. Unochengeta ngani? Saka ndiwa ndikudai. Isusu project singati project yehuko here. Ari kugemura. Tibamwe vasira kuma friends ako. Unozotoneta kuti chamari toda manje. stop writing. Stop writing. Alright. Saka varimo. Kumamisha project chaunongoda chekuti chinoda wanzikora kudai. Chembere wawati. Mushakwende kupika? Marzeva. Ndo wandoda. Anonakisa basi. Tuko ndobva zvipapi. Akati meant to be with each other. Zvipapi nepapi. Mangwe, kwari nyika unokuziva? Nyika. Kukana zinata eshe. Kuka zinata unokuziva kuvunjeni. Kana uzokuzivi. Indoenda nepa izvo zvingabva nekuno ndoenda nepa nyika. Tozoenda kumba. Toda ine road. Chidhasti. Isati tikangopinda panyika tichapi panyika takutoenda kumabhurazi mukadzi murume kana une mukadzi takutoenda kwanumber 3 parisei Number 3. Jesus Christ zedzile kuzana tonoita number 8 ndingasafe Iwe newe unoti
ndinganzizvizvizva ndinganya kushewa zvekuti vanongouya vega munhu ndiudza kaini ndiudza chiti aiwa sangana kwatangira zvinoita automatically pane muna kuita noise ndatofamba ndichitofamba kusasuko saka izvozvi zvinomutauna nditi zvinomutauna ATM saka uri padhuze netauni kutofamba netsoka guys unoona usina kuya kuchiredzi munouya pagomo villa padhuze mukona ndatosvika pamashops ndiudze mamwe mashops ayo ichikwe echomutauni apa ndo pamanendo guys sikaisa kusisitira nyakwa akachita ipapo muchibva kupi kutsowani sabva mangu yapakona pepe handii zvamamuchita zvezvodanika gochi maidai manogocha ende mani mhuri yako zvishamani wazolaika here peji rangu shamwari tipindi maoke usina kutasa peji rangu enda papeji pangu Shema TV shamwari ndingabuda all the way to the town city center guys Chiredzi for the people pata vanhu bote Chiredzi for the people ukunakidzwa wena aiwa ukunakidzwa iwewe ndatenda uri kunakidzwa aiwa kuri kunakidza kuchiredzi ndinoto neshungu yekutomboendawo kuchiredzi ya munhu wandachaka baloi andakutsvaka nakuchiredzi unomuona akaita sevisi ndidambukira ya saka kuradza kuti kune kavhiyu kakanaka kuchiredzi nekuchiredzika you owe me lunch ndiri kuparadise chiredzi Shema. What is Shema? Ndoida. Unaonipa busy.
Iweke. Ngoro udonedza muriwo. Richard. Chiredzi yandipandusa. Let's hope that Taranga come back. Saka watu wana shamwari kayo. Ndakora wani pasita washamwari abharanga ndaona. Saka ndaona hangu yangu. Taura hapa. Watu wana. Kutora na 1 second. Imbotora na zenzi leto kutoka something mute. All right, Richard. Uchiri kungobika. Hello. Ndikati uchiri kungobika here. Nanasi. Ndikubvunza zvewo. Kuti kokusazotiyedza. Ndakutodza. Saka kodai ndandisina kuvhunza. Apa Kuti yandona. Kuti kosa dzaraibva here. Sadzaraibva rakutotsemuka. Korinogotsemuka nekuda kweikosadza ikoko. Tatodya kudhara. Iyo hasikona dzatoo 1. Tinodya lunch na 12. Tinodya lunch na 12. 9 minutes to 1. Tatodya kudhara isu. Kozi isusu totenga kubika na 12 katozopedzawo. Totozopedza kuma 1 waisi. Nemhaka yei? Apa ndida kuti ndatomira Shero adzoke usasare uri wega. Ndikuda kuenda kumashops. Wanzwa Richard? Wadi? Kuri. Ndati ndatomira Shero adzoke ndikuda kuenda kumashops. Wadi? Ndakatomira Shero adzoke ndoda kuenda kumashops. Ende kuri upisa yo. Ndoda kuenda kumagrosa. Iri kubhureka chavo. Iwe Richard. Kanditodzoka ndimire apa. Kwai zvinezvi bhosi ndikatanga kufamba network yangu inogona kudonha. Kwaiko zvinezvi ichiri ngobhureka here? Umeno yanga ichibhureka ngochiti chii? Ndati ndiri kuenda kumashops. Ndoda kufamba kuenda kumashops. So wakudonha? Ndosandiri kuti rega ndimire kana Shero auya ndozofamba nditende. Apa ndakamira panze. Iye Shero wacho aenda kupi? Iwe anga ataura kuti ndiri kudzoka 1. Aripo asi kuti angomuta chete. But ataura ndiri kudzoka. Aenda kupiko Shero wacho? Ina uya aripo uyu 1. Hausi kumuona. Uye uchingori napita chete. Watowana. Ko Shero uri kuita ikona? Ukuita na Peter? Andiperekedza kwaofenda asina kuti. Anongoita zvino. Anongoita zvinomuitira nguva iyoyo. Iwe wadi kuenda naye. Hanti wasara uchidya saka Shero tsvaga vanoda kufamba newe. Azogoda kufamba newe. Mira 1 second. Kundatadza here. Ini ndiri kusaidhi kwako 1 ndati. Iwewe handiti haudi kumuperekedza here saka ari kuenda zvene anoda kumuperekedza. Iwe hakomboita zvesadza zve. Zvakaipei? Yayo. Anofana kundikonza utaona. Kukonza utaona. Pamwe anga asina consultation fee yacho ngoda kuti aconsulte nei.
ndotofa nedepression ndiri hatibhadhari kuti ndiri Nhai, kushaiwa vanhu vaneni. wakamirira consultation kuti Richard aiwe neno zvako Ndichimirira izvozvo. nhai anotofamba neanofamba iwo kana wachinonoka kufamba undati amirirei zvake haimi musataure nhaka rafuka Mirirei dhomba aiwa akawanda. haisi rafu asi kuudzwa chokwadi nhai unoziva dambudziko revanhu rekuti hamudi kuudzwa chokwadi saka chii mune makuti irafu Vaizvarisa. ukaudzwa shuwa woti vanhu vane rafu wati chokwadi chorwadza ndati munhu akaudzwa chokwadi akuti vanhu mune rafu Zvakanunira zvinhu zvavo. chokwadi chei ichocho chekunzi hatimirire vasingade kufamba tofamba nevanofamba ichokwadi chei chaukutaura iwomi iwo wanga wanzwa chipi wewe wanzwa here richard wamai richard ndati wanzwa here richard wamai richard richard wamai richard wazvinzwa here kuti vanhu vanongofamba nevanofamba shere uri kutengeiko ndipo uchiri ngozha here richard Mira 1 second. iwe alright iwe richard ungazokuona ndiani richard richard adonha apa ndasara ndega ndisingori 1 apa ndada kufamba manje tange nene ha nyasha edha mumwe kana pachine mumwe edha mumwe nyasha
Ko Omi. Kwiyo Richard. Hello. What's it, Richard? Mangwandu nedzere kuna yomwe. Wadona. Next to not aurist. Handisinda kudonedza inofunga wadonedzwa nanyasha. I think wadonedzwa nanyasha. Ndataurisa papi. Kwenda kudonedza papi zvangu. Ndatoti wanyasha edzawo kana kudonedza neku aiwa nhasi Maki ananyasha. haikona kudaro. Wanzwa here? Maki ananyasha. Kwete kuti aneni nyasha ndiani Maki ekudonedza. Apa munhu wandakamirira haasati asvika nhaye wedu. Iwo handi wangu wadonha wega nhaye weRichard. Handisinda kudonhesa ini. Aiwa handina Maki ekudonhedza ananyasha. Chiredzi for the people. Chiredzi for the people. Chiredzi for the people. Kune kuri kunakidza uko. Ndauda kutouyawo kuChiredzi. Munhu wandakamirira haasati asvika nhaye. Wendi wrong ndikatanda. Aiwa inetwork yako Richard. Chikutonakidza Wadi? Chizve. Saka una hapana mchemari eno wasangana naye here. Watoona iye yuyu kwa. Pamwe vasaziva kuti uri kuuyawo. Aiwa, pane wandaziva, handivazivi vanhu vari kuno uku. Alright. Vanogara kuekera. Vanogara kuTraengo. Alright. Saka maybe uchaona kana mangwana. Apa ndipo ndada kuratidza kaentrance ukuona Chiredzi yakanaka guys. That's Chiredzi for you. Chiredzi. Chirerauto. Yeah. Aiwa kwakanaka. Saka wambodya nzimbe. Munofana kumbotipawo nguva mazetu. Munozwa kuti kana munhu achitanga sangana nomwe munhu zvodawo kumwe timboonesana mozwa. Alright, uda kutionese iwo tionese. Right, ndakuda kukuonesai kuti uyu munhu asati asangana nembinga. Ini ndiri chimbinga chitoko. Alright, kune mbinga huru. Ndichamuratidza mbinga hombe zvokuti kuno kuChiredzi anogona kusazoda kubva kuno. Sure here. Minda yenzimbe yese anokuvara nayo gare. Mira 1 second. Sure here. Alright. Richard taura nyaya. Wanzwa? Ndiudze nyaya Richard. Richard nasa una kuenda kubasa. Ameno. Ndinoda kutaridza kuti rakapera shamwani. Unowana rimwe. Don't stress. Hanzi rikapera unowana rimwe. Nguva inenge yakwana. Unowana rimwe. Iwo Richard wakafita kusara wega ipapa. Munhu wandida kuona aminoti vasvika here maya. Vanenge vasati. Handina kusara ndega. Aiwa kune kavhiu kacho kakanaka wena. Kakanaka zvekuti. Kakanaka zvisingaiti. Asi kuratidza kuti kune zuvawo futi sekunoku. Richard, ndichakubatsira kutsvaga basa wanzwa? Ndati ndichakubatsira kutsvaga basa, ndichakubatsira. Ukariwana ndiudzo. Ndokuudza ukariwana. Asi ukafonerwawo unabata foni yako. Kwete zvako zvekuti Richard unombovhairawo fanika iwewe.
Ndakakudza ivanoti sometimes ndendakatonetona. Ayo kuneta zvekutadza kudaira foni unenge wakanyaneta nei munetero wai unenge wakaneta munetero wai Ndendakanete maoko. unoita palaudi venhayo kuti uprese button rekuti udaire Hari prese ndikabata foni nenge chirema kuita kunge dhumuka. iwe richati chinonzi dhumukwa chinonzi dhumukwa dhumukwa Hauzivi dhumukwa? Bvunza Shero. ndichamubvunza akauya ndichamubvunza Yakamira kunje nhasi apfurise. aiwa ane zvaari kuita ati mbosanotaura nyaya wani Zvekuti chii? chero dzaunoda aiwe Ndinoda kuenda kuchiredzona. wambengo unombotaura chinongonakidza chete Richard ko nyaya bewe tanga indakubvunza tii chinonzi dhumuka ukatadza kuchiziva ameno chero unongotanga chero zvaunoda Dhumuka ndori konyaya ndora ndiri kubvunza kuti tii chinonzi dhumuka ukandifonera munhu Alright, ndichazokufonerawo wozondiratidza dhumukwa racho kana chiri chinhu chinooneka. download dhumukwa iri ndikuratidze but dhumukwa manje ndenda kukutsanangurira kuti imhakakamira. Alright. Aiwa. Ndakuenda network yangu ichadonha paichakonekta. Bye bye guys. Chimukwa chakaita ngechi? Mira kandikudze zvedhumukwa. Mira ndikudze kuti dhumukwa chii? Taura. Unoona dhumukwa? Taurazve. Unoona dhumukwa? Kariri izvozvi yezvi kuita kunge mbudzi ikokweyo. Kwani ndikuziva here nandisi kuriziva kaini? Hausi kuriziva? Iwe hangu unoona zvari izvozvo kunge mbudzi ini nandisi kutomboziva chinjaita kutaura nezvacho. Zvakada kuita kunge mbudzi handiti but mbiri yaro yandoziva inini kana riri dhumuka rechikadzi handiti. Mbiri yaro ndeye. Richard wakupenga manje wewe. Wakutaura zvina basa. Bye bye. Chero bye bye. Iwe Richard ndakutaura singaitewo. Izvo zvawakutaura.
Handi walibvunzwa dhumuka chii? Kune masleki. Wamunzwa munhu achiti ndabuda ropa kunge dhumuko. Hai. Right, ndadzoka wati zenzile. Zenzile. Aiwa, chero Yeah, but ndakutsanangurira omi mhuka inonzi dhumuko unoriziva. Shero, bye-bye. Ele bosa dele. 1 second. What? Hello, Budero. Jan. Anti Pero. Jan. Anti Pero phone. Yeah. More than must. Can you watch the ends? So that you can integrate together this papa. Atafuna munhu. Wapinda. Most stomach is full. It's not empty. No, it's not empty. I'll remove the blood on the stomach. What is that form? Receipt. Invoice. Oh, it's Chico. 1,800. They will go hospital. Hospital bills. What about mine? Where is mine? They must deduct it, then give me mine. Yesterday I was in the hospital. They become expensive. Yeah? 1,000 is not money most. What's Than the life of a person. 300 and something. 360 for each patient. So times 5. Someone is doing some pickpocket. Just say it's strong for you. Yeah, kid, you want these things. I can see to admit. Somebody to admit it. Just bring me one, then you will see I will show because I will sit down there. You can't do anything. And then the story started like this. Who gave him? Me, I start. You must. And then I studied the. So whom you must give it. You must give him that one from series. You have to see live wire. 24. It kicks. You. And that time when we were speaking, that one it was so hot, people, and we was working. We was not here at home. We were at work. Every time, I heard that Carlos said, Maggie, the boss is coming now. And we just say, "Aye, but don't give us." We couldn't even able to stand up where he was sleeping. Come and look at me. And then, there's water, then we go. Yeah. I think he told his wife it was, hey, what I saw there. And Maggie, I was not able to do anything. Yeah. Yeah. That's why I just don't know you like it. Murungu akasvika soka. Ndakamira so. Achitendera ndokunditendera nditarisa. Ndanga maveki gay. Ndakuona.
Wala unoenda. Ndine shungu yekupedza sadza but zvotonetsawo. Tatwa chijarire. Uchiona kuti chidyiwa nevamwe so ndonyatsoona kuti rinenge rikunaka but kuti ripinde makoso. Madyiro ari kuita mufana ndeyechifini mbozvine handisi kukwanisa kudya. But ayo ibaba ndatoguma wani. Beans. Andipa mutare dzinonzi Beans. Yeah. Nditambidzwa gaba rebeans iro. Ndozviita sei nesadza? Guno rangu iro ihombe kai. Yatofanira kajombe. Kukunda ichi. Ichi ndochinofana ita chihombe ichi. Aiwa tosaona chero zvangu. Izvi nezvo zvinoreva ichi. Kana ichakakurisa. Yes, ndadzoka. Gugu chaive. Tonda dibang. Nani? Zenzile. Ndena ngachitaura. Kuri sei kwamuri kuchiredzo? Iwe pane zvachimupa. Ndiri kutsovani, urutana here pamakondo. Kumupasi. kutsovani pamakondo nekukwasini. Hanzi kunatega rega ndikuzotasa mucomment section handisi kumuziva munhu wacho. Handisiri kuona chunhu. Rega ndigotarira kuti ndiani. Munobva Chiredzi kupiwa papacho. Hanzi Sheroni. Hamudi kuuya ku Stallion Guest House chatiripi. Stallion Guest House iripi. Oh, muripo. Seriously. Ndepapi. Pafambika. Apafambiki. Ndendera ndendera 70 kg Sokwadere. But now to queen for me and sure. That's what that. Guys, that's simple for more one. Watch it. Don't taste. Chetango juice. So dina kufuna kuseka no. Tutonanya babo. Chodi. Andisize oda tinange babo izvere. Ndekure ndiseni parapati. Andenda kuda uyo. So kanji ya. Azini kana ndazobata kadai sakudyo kunosvika. Handizosi. Plus nemne madhirenyi unenge une madhidhiri ke. Zvisikana zvizongotsonana zvamatemu. Ngochitsonya. Aine madhangu. Ngazobira msani mukadzi wangu. Niye Pagomo villa all right. Mudzo kuti tiri kuyamba atiti 20 minutes. Tachiwana shefambi. Anona akasirika nawo. Chibva apo patati ngaibawo. Azvinenda nyara wazikana. Nango ndoda kuona nzvimbo dzacho. 20 minutes nezvoka. Famba mufambiro watitono. Atiti 20 minutes natasvi. Apa unotsira shamwari dzako makuinda. Ai chingezita chiwani chani inosesa nosara kuti mashandi. Ndikandikona ndikodecide ndasvika. Ndona kwati pasa watipasa sapo kusamba kudai. Na 20 minutes. Akusiri uko zvo. Siri radio. Akapango gambotanga ndazorora. Paisa pa Google Maps. Hey, Zenzi wati. Enzile nasita exercise shamwari. Zvazonyara ini. Yeah. I think ndikadai everyday chechidonza 1 kg. Kuze. Asi uda kuslim. Telefone pay everyday. Kundisora. Nguruma kundisora. Akatamboenda
Ndakwira indakwira gomo. Ndikadzika utaisakira futi gomo. Aiwa chaira kuti. Manyira unenge uchita nemuromo uyu. Ndiani mwapinda kozenzi. Shandanyara zvine mwari. Yeshamwari yako. Uda kundepinda yo. Hanzi. Zviri sei? Uyu ari kutanga anoita zvekuvaka wani. Zvechi. Kunoita huku. Kuri sei? Ningani? Kuno kuri kupisa tasauziya. Tazokuoneka indanyara ini ndobva ndotobuteuka ziya. Ndane 1 hour ndingofamba. Mwizi ndibogeza. So matondofamba kapa. Ana mngana mrefu kuda kuna watu mrefu na kuna ngoinda. Zenzi kuchirezi kuno vanhu vari friendly kuzviona here zenzi. Aiwa. Ndikuzviona kuti shamwari hadzipera. Hadziperi. Handi shamwari hadziperi muyekera. Unobvetei? Iwe watasangana nayo. Mutsovani. Saka pangu kuti kupasa. Asi ndongava nemashango zero. Tsvaka kuti ndomusendera meseji. Iwe unozozvioneita manje. PaGoogle Maps. Mira. Munhu wakafana kuita kuti anoziva mutauro. PaGoogle Maps. Audziwa. Google Maps. Uko Google Maps inoshanda basa rei. Anoona wakatipena hapa. Ndakuudza kuti Google Maps inoshanda basa rei. But iwe zvinoita manje. Ukapene wewe. Parokendotena kuti unenge pachiti junction. Kondikati mhore mamusikawani chii havadavire zvinotiri kure zvemanje tokabata here gesi iwe vanhu vatoita ukasha nokuti vatidзira kuta bhera here kai vatoudza kuti wandinonokera shamwari unoti ndaridza bhera iwe
Anoona izvo zvimafenzi zvakafenzwa. Vhara zvishoma nezvishoma tionevo. Ndakuvhara uchimanya sida kuona mukati newe. Ngasadza mbiri yekunzi wakafa achipinda mumagemu dzimba dzevanhu. Haakana. Ndoda kuzofamba murodhi imomo. Azodipinda mudzimba dzevanhu. Haabudi. Zvoda vandidana iwo. Tuyaone pamba pangu. Mukangwere kana wangoti dziko pamba pangu. Akatiwo manje avasi kuzoorete zvisi. Zvei? Zvokungofara izvoride. Guys, choti bye kwana. Uya kuno umbomhoreswa hama yangu iyi. Ini apa pageni ndida kupinda ndototi anchabudi. Sada kuti bye sewan. Guys, again thank you. Nemfesu. Ndamuratidza zvasingazivi. Kato panooneka. Chisa pasava. Chitira dzingira kuri. Sanda kangama. Singaiti. Oh. Thank you, my friend. Handiji. At least wonder kubhadhara something. Andiona. Waita basa shama. Ndaichaionere taundi nhasi. Hausi kuona. Zvakanakira kutaura nevanhu. Wazozera wogasha. Ndasina kuiratidza apa zvinoita here zvakutaura izvo kuda kumaketa. Ungadero asi haumudero haumuti zvemunyango kona haiona. Guys, bye ndakunda nozorora ngerenyu drink. Thank you very much. Waita basa shamwari. You are the best. Handikukanganwi but manje unozondiudza nhamba zvese chichichi. Mina nditore after live stream. Alright, bo. Guys, bye ndakuenda. Nyasha dzoka undidonhedze ndiende. Mina nyasha ndidonhedza.